ndikunyeurire zvebasa ramuchaita pamunamvura zvikoro. Ndichati nyorai rondedzero dzezvamakaita pazororo, mukapota kekutanga musapota rwepiri, muchingoinyungudisa zvese pasina chinosara, zvekurwizi kana zvekumafuro, zvekumunda kana zvekumichero. Ndichati reurai zvemudhidhiro wamaita kwachitekwede, kwamaita kanekushama tata muchizosvetukira kunonyudza, kwamaiminya miviri muchinounguruka mujecha, zvecha chamaita meso achitsuka, nange mutange nechitsvabe muchizosuveredza wachinombora. Ndichati nyorai zvokubanikwa here kwamairo mwana wavo, musasiya zvekunyeruka kwemombe muchinyamba mbara. Ndiani wekukodzera akazaunga mumvuri watiza? Unyore zvose nokumomoterwa kwachipuwa nemamasi, tsanangurewo nokupopota kwavacheki pakunoyisa kugwidi. Mose makambosakuriswa musati andizivi. Mairambidzirwei kutanyanga mhodzi dzinomera? Kwainzi kudini pamaisiya magwa muti maigama? Ko mairambidzirwei kusakura rokweza navakuru? Ko maidzivisirwei kuchira makuru emunzimo? Tiudzeiwo nezvamatorwe amai ekutsvorotini, kuzonyengedzwa nezvino nezvokunyiwa nemvura. Tinzwisei kumerera kuwatsenga mavhu nedohwe, mureurwe zvakaitika noronyoro runorarika, rondedzero dzezvamakabata muchiti makazorora. Muchanyora rondedzero.